taura tizwe. Hasha dzako ndedzei, taura tizwe. Taura wauyazve, taura tizwe, hasha dzako ngedzei. Ndasvika muna. Waita sei? Tondera upenyu hwangu akaguka nguva isati yakwana. Ndiwani? Tondera yamutsiti. Nguva yangu inge isati yakwana kuti ndife. Ndakasimuka mumaoko maamai wangu. Ladies and gentlemen, nhasi tina madzibaba masango zvekare togamuchirai. Aiwa toti muri seiko mukoma Zigo, vari seiko vateereri vedu vanokuteererai. Yes. Ni vanotiteererawo isusuwo anditeka. Aiwa tikuti takakomborewa mukoma Zigo. Aya, vateereri mava mabvunzo vadanze muri seiko vateereri, saka comment comment section muchipindura kuti muri right here. Otherwise kugona ngozi anditeka. Tingati kana kuti vanhu vane matambudziko akadaro, kana imhepo chikwambi inofanira kuti ibviswe isudurudzwe. Kana iri mhepo yengozi, kugona ngozi mukoma Zigo, chero wakaenda kun'anga, chero wakaenda kupi, chero wakaenda kumapostori, chero wakaenda kumapentekosti, anditeka kugona ngozi kuenda kunoiripa. Mapona ngozi inoripwa, yaripwa ngozi munhu muchiuya vanhu muchigezwa neminamato muchenurwa, anditeka zvafamba zvakaita sei zvakanaka. Saka mukuona kuti mhepo iyoyo kana iri mhepo chete iri yezvikwambu, aiwa izvi tinogadzira zvichipera. Isusu hatinyebe onzanzi zvinotadza kupera kumachechi, zvinopera kumachechi, anditeka. Kungotiwo dzimwe dzenguvawo vanenge vangofambirawo vana madzibaba vamwe, anditeka, vamwe vanenge vangofambirawo mhereko vanenge vangoendawo. Hatizotiwo pamwe vanenge vaendawo kureva kuti vanenge vaendawo pasina pawa. Zvafanana nezvinhu zvese kutorewa zoti pantambo dzemagetsi dzondozoti dzobva kukariba dzakabhora basa kudai socheri pasi unodonha pasi nayo, anditeka, inokuuraya. Wozoti wakabata akangona kuti pu wadonhera pasi, anditeka, dzimwe dzenguva waita se wozonzi aiwa dzvingeni chimutamuke. Kureva kuti masimba akasiyana. Saka isi pakutumwa kwedu kwakaita sekuti kwakasiyana. Vane vakatumwa nevamwewo vanenge vachitedzera nhodzerwa. Yes. Upenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge Zigo, tichakudanai kumabiko. Inoshanda ndiri kwaMarange. Ndinoshanda ndiri kwaMarange. Ndakafonirwa nemwana wangu echiti baba kune nyaya iri kuno. Ndine mwana akafa muna 2014. Aigara namai nini awarapa. Saka zvaigara namai nini awarapa. Uyu mukomana anoshanda paFJ Perry papurazi apa. Saka akatsvagira munin'ina wake basa kuti ashandewo papurazi ipapo. Mai nini vakaramba kuti mwana achimudiki hazviti kuti ashande papurazi, ndogara naye. Chibva zuva ashandake pane paforeman yepabhera vange nechiga zvazagaya agaisake zvazi mari yanopiwa imari shoma, ini miri ndigare naye. Mukomana chibva agara nange ne18 years muna 2014. Agara kudaro vaisha vane garden vanoita zvekurima. Saka anzi ai mukomana kwanzi aimuka makuseni achienda kumunda achienda koshanda nezvimabasa ese pambepo. Saka chikafu anga asingabhiwi. Saka mukomana ari kunzira ameno TV yakanga iri pamba. TV ine kuti yakapiswa nevana vake rava kana kuti ari mukomana akapisa ameno. Mai wechibva kwakiuza mwana wangu kuti kwaziyo ndiwo wapisa TV. Mukomana neshungu echibva mushonga echibva amwe echibva afa kudaro. Mai nini ndandiri Mozambique. Chimapinda akadzoka ndikawabvunza ko mwana akafa nei? Zvanza akamwa mushonga sizvizhinji munabvunza munin'ina wenyu. Vandabvunzawo mai nini ko mai nini baba nini haufa mwana akaita sei? Zvanza inini nguya muzhinji ndaiswa ndiri kubasa munabvunza mai nini. Chiwana ngopaka ndakadaro. Chibva ndaenda kumba kwedu kwaho ndibva ndabvunzawo mai yangu nyakundibereka kuti muzukuru wenyu akaenda nei? Zvasiko anombofa ngei? Saka almost 2 weeks ago mwana wangu ndo pakazonifonera echiti we kuno mwana ari kubudirwa pane mukadzi wake uyu Muroora, ndo pakubudira mwana wangu. Saka vazhinji vana menini vari kuramba vana menini nemunini vachiwanza zviitiba kuti mwana wenyu mabudirwe paMuroora. Saka iye uri kutsanangura firo yake yese iye mukomana. Ndambogumira ngopa mukomana iye nyakufa ari kutsanangura ari kubuda paMuroora. Ari kubudirwa charikuti akagara kumashure kwawo. Agara kumashure. Anobudirwa zvaita sei? Zoti kana katodeka nezvi zvatogona ndiya tombochemara pakanda toburiwa. Zvatokwanisa kuita ka hatina chatokwanisa kuita kana asina kubudirwa. Tichida kutaura naye akaita sei? Akabudirwa tichinzwa nyaya dzacho. Aiwa imi mutaura nemunhu wedu, isusu totaura nemhepo, toizwa kuti mhepo yacho iri kuti kudii, totaura nayo isusu.
Saka imi mukadauta kuti chibudirwa. Ayo. Zalo kukochana. Maukocha. Alana makochi mukati manje aone. Zama kutoita ndinga muri padhuze pabheri apa. Uye mandi tivata toipedza. Abudiswe. Ataura. Anobudiswa. Utaura makateerera mese. Yes, noti zvokuti chidai. Chibudirwa. Aiwa. Andizvo. Andika muri pabheri apa. Uye mandi by 8 kumufana mapana. Ai tichibva tatopedza nyaya iyo. Because zvamutaura ka matontora nyaya yekuti mwana akafa nenyaya yekuti akamwa mushonga, asakamwa mushonga nenyaya yekushungurudzwa. How did you know that? Iwe nyakufa cho ndo zvanotaura kana. Imimi muri kubhesa oni zvekutaura neuyu, but zvakaitika chaizvo munozviziva. Akatsanangura zvese zvakaitika chitaka kwa private parts yake nemutsvairo. Zvese ari kutsanangura. Izwai baba. Achatsanangura zvese zvakaitika achibvunzwa tichimubvunza achitaura zvese. Kusvika chokwadi chaita sei? Chabuda. As of now, zvakataurwa ndezvekuti mwana akafa nechi akamwa chi mushonga. Handizvo. Chakamumisa mushonga hapana rudi. Handizvo. Imi ndimi makutanga kutaura kuti akamwa mushonga nekuti angari kushungurudzwa. Aiwa, inini handisitauri mushonga kuti wazanga achishungurudzwa apa. Iye wacho nyakufa wacho ndo zvakataura kana iye wacho mukadzi ndo zvakataura. Imimi musaite spokesperson wemufiba. Munozwa? Toda kuti uyo muswemandi anobudiswa otaura zvese. Munaona chiro icho. Taura tizwe. Hasha dzako ndedzei taura tizwe. Taura wauyazve. Taura tizwe hasha dzako ngedzei. Ini ndasvika muna. Waita sei? Ini tondera upenyu hwangu akaguka nguva isati yakwana. Ndiwani? Tondera Nyamutsiti. Nguva yangu inge isati yakwana kuti ndife. Ndakasimuka mumaoko maamai wangu. Ndichiti ndakotaka rudzi rwangu. Ndakasvika pamba paRozi naChengetai. Ndina mukoma wangu. Ndikasvika. Ndabva ndagara ndakasvika achita basa raro rekurima magadheni. Zvesho ndakasvika ndikatanga kuita basa repamba basa zvakare kuti ndinoita basa regadheni. Zvese kusipuraya kusakura zvese ndaivaitira inini. Zvadaro ndagara. Baba ndoto TV yobva yazi ndiyanapisa. Ndikati nini handisiniva inini. Panga pene hashodzi dzangu dziripo 2. Florence naTadiwa. Asi aona kukwanisa kuapa mhosva. Wakabuditsa muromo wekuti iwana wangu waramba. Saka yotondera indiwa iwewe. Inini hapana zvandaikwanisa kuita semwana ari pamba. Ndikasvika pakubvuma mhosva ndisina kuita. Zvadaro ndobva ndanyarara. Ndagara mumba. Ndarara. Wakanditorera mutsvairo ndakarara. Wakandiponda zvinhu zvangu izvi. Ndikaenda kofushirwa ndakazvimba. Asi hapana izvizivo. Yambe dzangu inini hadzina pinda dzese muguva. Wakasara wakadzitora akadzendesa kumatope. Unoziva padziri hembe dzako? Hembe dzangu dziri pabheri Manyagambo. Asi kutaura kuno dzatsikatika. Wakadzisa mumatope wachidzitaura nezvangu inini. Ndikadaenda ndamuka gare. Asi waifamba chipipikika inini. Waimbatsira kumba mushonga akafa. Ndiani? Vanowayo baba wake. Vanoiziya iyoyi. Ndi baba wake. Saka wati manje zvawadai wauyazve. Ndauya kutaura tsanangura yangu yemafire ndakaita. Saka iyoyo tichidini manje? Nyaripo ndakura ndauda mukadzi ke. Mukadzi uda kupiwa ndiani manje? Mandaigara mumaoko maRozi akandishungurudza kusvika pakumwa mushonga inini. Saka uda kuti Rozi akupe mukadzi? Ndozvandiri kureva. Rozi akakupa mukadzi zvinenge iri hanzvadzi yako? Handisuda hanzvadziba. Zvino Rozi unokupa mukadzi unobvepi? Andika Rozi ndi mai wako here? Angakupa mukadzi iye hanzvadzi yako? Handisiyi kuti yachadiniwo inoti ndakurawo. Aiwa, chizwa. Mutemo hauchabvumiri kuti pane munhu anopiwa mukadzi mazuva ano. Hapana vana vachapiwa vanhu, wazvizwa? Wazwa here? Ndozvizwa.
Saka tsvaga zvimwe zvauri kuda zvokuti uripe nazvo zvisiri mukadzi. Ndingatonditemere mombe dzangu. Mombe dzako? Serora. Uda mombe ngani iwe? Ndina mombe 10. Mombe 10 unodzonepi Rozi? Misati yakwanawo menini. Rozi mombe 10 unodzonepi? Oye, Rozi unodzonepi? Anototadzichenge. Noti mushongwe ndakamwa ngeumba maovu chapa. Ngeumba make futi. Akamanya kutora kapa kana mtoilet. Achimanya kundoudza baba ake kuti ndozvaita mwana kumba huko. Akakanda gaba mtoilet. Makapa kuna bhodhoro akasvika namtoilet. Alright. Saka mombe 10. Ndati 10 hadzichaiti zvichizwa iyo tonderai. Mombe 10 hadzichaiti bawuzizwa here. Wazwa here? Dzikisa mbichana. Ngatende pa 8. Mombe 8. Ko akakupa iri mare. Ndinogamuchira Changamire nekuti ndoenda kuzorodza mweya wangu. Akakupa iri mare yacho topani manje. Oi. Changamire. Yacho dzinoda kundikurira. Ndazwa akandidzikama. Ndina mwana akada akabuda. Akazvimba mapatsi sezvo ndakaita ndafa. Aripo mwana neurwere iwowo. Pane mwana ane urwere iwowo. Ndinamudira ipapo. Iwo akasingabatikani nezvemwana iyeyeba. Akatozvimba ndaiti watazvitsvaka aone kuti ndomafira. Uripo here mwana wakazvimba maturusi? Mwana aripo aimbo. Mwana wani? Madhokuta aito mwana wangu. Uyu mwana uyu. Muise apa. Mwana waizimba mwana wangu. Madhokuta aitoti iheni. But chakanimesa ndechekuti panguva tasvika kumadhokuta ati iheni hatizo rikoparita rikasvika. Aichinja. Oti hatichakwanisi kuoparita mwana wako. Ona tichizwa usaitire mwana utsinyo wazvizwa here. Kuti akuzwa nyaya yako handiti. Wazwa here tonderai. Nyaya yako ndaizwa wauya ndaizwa. Chiitira kuti mwana usamuitire mutsinyi bawo. Chiitira kuti mwana zviro zvake zvimire zvakanaka handiti. Iwewe ndakuchigadzisa kuti mombe dzako ati iwewe mombe dzako dzinopiwa ani manje. Mwana uyeyeye pazita rangu ndaiti ndichagadzikwa ipapa. Dzinopiwa kana mari yacho inopiwa iyeyo. Mwana imari yena pane mwana uyu. Nekuti zvese zviri paari ndini tondichaiye. Una waindiziya nopupura. Kuti zvinhu zvakanga ndiri ndozvazviri apa. Ndadzoka ndiri zvandiri pane mwana. Ndakaenda ndakarawa nemutsvaira mabhora. Asana ndakataurira. Alright, ndazwa. Mbuya, unozi mai ani? Mai Nyamutsita. Muri kuizwa here nyaya? Nyaya ndiri kuinzwa. Muri kutudini? Handipikisani nazvo hangu zvaari kutaura, ichokwadi. No, it's okay. Kana matoti chokwadi it's okay. Saka zvandakuda mbuya kuti nyaya ipere, nyaya ida kugadziriswa. Mwana uyu wati ndoda mombe dzangu ngani 8. Kana mawana mombe 8, motsvaga iri chii? Iri mari. Kana matsvaga iri mari, motitaurira. Handizvo? Kana matitaurira, mwana iyeye uyu mukomana uyu ndiye hanzi zvese zvaada kuti zvese zvake zvinopiwa kumwana uyu. Ndo zvinoitwa mbuya kuti zvinhu zviite rugare chino hachitsitikwiba. Mhosva hairowi pane painobuda mbuya. Zvakatoitika musasafunge zvakawanda. Izvozvi zvatodini? Zvatopera mbuya, musasafunge zvakawanda. Chaakudiwa kuita kuti muchimhanye kuti zvinhu zviite. Taura henyu. Pamusoro iChangamire. Yes. Ndinobvumirana hangu nazvo zvekutaura tonde handirambi. Chokwadi. Yes. Asi mungambonipawo mukana wekuti ndingotaurawo kahindu mbichana samai waigara nemwana akabva. No, it's okay. Isusu zvimwe zvitokwasawo zvoita. Ichinoda kungoti yaite sei ipere. Tonde. Wazwa kuti mai wabvuma zvawataura. Chizorora, wazwa chizorora iwewe zviro zvako zvinogadziriswa chizorora. Wazwa here? Aimboramba mama. Wabvuma. Don't worry, wabvuma zvinogadzirisika wazwa. Right. Saka baba ndadomboto takuchana taure. Yes. Mukomana uyu anoti TV yacho yakapwanywa ichinzida kuzi ichererwe paguva ichizviiswe kumusoro atsamire
mutsvairo bhotora rine mushonga nekapu yacho yakashandisa yakanzi ichirwe iswe paguva pacho iswe kumakumbo kwake ndikoti mweya wake uzorora. Akadaro ndiani? Musenda kafa Changamire. Rosu yakangwara fanui. Akabvunzwa newanhu kuti chauraya munhu chinyi. Akatsika-tsika. Wamweni wakatuka-tuka. Alright. Takati ndadzokera TV yangu ingadai yakaiswa mubhokisi mangu. Izvozvi Changamire hamuzvizivi kuti ndakaenda ndakapinda kune mawiri. Alright, Tonde, alright, okay. Mutimangu usina kuti kwazirikaba. Alright. Anzani? TV utawa iripi? TV ndakakanyeni. Vakaipa yakapanya? Ndasvika mumusha machengeta naRosi. Izvozvi iripi? Anayo mumba. Iriko kumba? TV iyoyewa ngaiende itwe zvataurwa, inopwanywa-pwanywa, inovhurwa guva kumusoro, yoiswa kupi? Kumusoro ikoko. Mutsvairo uri kupi? Mutsvairo wakatsakatisa uyu. Uripi mutsvairo? Mutsvairo wakatotsakatika because zvinhu zvakaitika amakore ya11 years ago. Right, chinodiwa ka paruda kuti mutsvairo iwowo panofanira kunga paine chinhu chakamirira chii? Mutsvairo iwowo unoti munotenga mutsvairo imimi motaura kuti mutsvairo uyu ndareplace mutsvairo uyu nemutsvairo ndakakushaya nawo. Mutsvairo uyu ndiwo hakumirira mutsvairo ndakakushaya nawo. Woenda pamwe chete neTV iyoyo zvonoita sei nekapu zvonoiswa kumakumbo mutsvairo nechii nekapu TV kuchii kumusoro zoitwa izvozvo ndokuti nyaya iite sei nyaya ipera. Asi kana yadai so nyaya yadini yagadzirisika. It's okay baba Mati. Inachira wabvunza unoti iye wacho aroti kwazi ndakuda mukadzi smart right ari apo. Tatopedza yemukadzi ndakuitana. Mira izve nditaure. Saka pakazi ndude mukadzi wakaenda kotenga bhurugwa pendi. Yekuti ndiye mukadzi wako. Amuti zvinete ndobvunza. Ndosana ndataura bambo. Musadzoke kuti musadzoke kumashure. Iyo yependi yatodi. Yatopera tataura kuti zvakazi kutoitwa pakapedza gore rese chite mushando akatengwa t-shirt. Bambo. Musaite my emotions. Manzwa here. Musaite my emotions. Banyaya tatotaura nemunhu uyu. Ndo zvatinoita totaura nemunhu uyu towirirana. Natonderai tatowirirana. Tonderai wati ndoda mombe ngani? 8. Mombe 8 kana chii kana iri mari. Asi kana zvabuda izvozvo zvese zvinhu izvozvo zviri kunopiwa mwana upi? Uyo. Problem iri pamwana uyo yobva yadini? Yobva yapera. Handizvo? TV ichauya yonoiswa yopwanya-pwanya yoiswa kumusoro kweguva. Mutsvairo achatsvaga mutsvairo. Wotaurirwa mutsvairo kuti mutsvairo ndatakarasa asi uyu ndiwo akamira mutsvairo uyo. Handizvo? Nekapu zvobva zvaiswa kuchii? Kumakumbo. Nyaya yadii? Yapera. Handizvo? Ambuya. Nyaya iri apa kai haisiri yekuti muchatora nguva nekuti nyaya magara muchiita sei? Ichiziva. Chigadzisai nyaya yekuti uyu mukomana aite sei? Azorore. Tatowirana panapa. Ava kana tawirana panapa haachinji zvatiita dii. Asi imi mukachiregedza kuita zvatadii? Zvatawirirana panapa mukachiregedza izvozvo anodzoka futi akuita zvinhu. Saka izvozvi tonderai. Chizorora iwewe. Ndazvizwa nyaya yako ndakubatsira. Changamire panonwe ndivhiringidza nini. Musandakasvika mumusha mwaro dzinochengetei. Wakandishishidzira. Ndakagara pamutumbi uno. Anowaziya Rosi. Alright, ndaizwa, alright. Chizorora. Ndazvizwa, taugadzirisa, it's okay. Ndazvizwa. Changamire. Alright. Mutumbi unotarira ndakabva kure naye. Ndingadai ndakanaurerutsa mumusha mwawo ndakadai ndakanambodirwa pane hanzvadzi yangu asi wakatetetete. Alright, azvizwa. Munhu wangu unotarira iye ndakamudirwa kubva kure naye. Ungatazorora nekumudzinga kuti nditaramuke. Ndakati nditaramuke pari. Hasha kani, hasha wakuwanza hasha. Zvapera. Wakuwanza hasha zvapera. Tazvizwa zvaugadziriswa. Don't worry. Zvaugadziriswa hasha ngachizipere, hasha ngazipere. Ndaida kuchengeta mai wangu. Alright kani, zvapera. Right, uyu anzani? Uyu mai anzani? Uyu pabuda mweya mutumbi washandiswa uyu. Pakubuda mwana uyu. Unobhadharwa nemombe. Because mutumbi uyu pawabuda uyu. Wabuda pamunhu asiri wedzinza rechii?
Andizvo. Saka kutobuda kwaita ipopo anobhadharwa nemombe muroora iyo. Tiite zanditi. Gadzirisai zvinhu izvozvo. Mombe iyoyo inoenda kumusha kwani? Kwemuroora uyu. Kumusha kwake kunoenda mombe iyoyo. Imi muchigadzirisa chii? Andizvo. Chiitai, mutorei. Right, Tonde. Bye bye. Bye bye. Thank you. Right, next case. Ndiani waripo wanocha?